Genesis 2 verse 5. Genesis 2 verse 5. Shoko raMwari rinoti Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika nokuti kwava kusina munhu unorima bindu. English version yoti, the Lord God did not cause it to rain because there was no man to till the ground. There was no man to till the ground. So the Lord God did not cause it to rain. The Lord God did not cause it to rain. So kunaya kwemvura isimbo mucherechedzo weropafadzo. Kunaya kwemvura open heaven. Kunaya kwemvura kuno representa ropafadzo. Kunaya kwemvura. So Genesis 2 verse 5, Bible rati Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika nokuti kwanga kusina munhu unorima ivhu. There was no man to till the ground. So the Lord did not cause it to rain. The man to till the ground is the gardener. The man to till the ground munhu ari kumanager the garden raJehovha nekushanda mumunda. So denga rakavhara rakasunga kuna mvura iri kunaya nekuda kwengoti hapana munhu aripo panyika anogona kushanda mumunda mubindu raJehovha to maintain the plan of God. So the plan of God garden rinonzi Eden, but garden iroro rarichidiridzwa kubva mvura yepasi. The heavens were closed. The Lord God did not cause the heaven to release rains because there was no man to till the ground. What am I saying, manero ano? There is an ability Maria anotrasta kuti kana wava nayo unodena imwe ropafadzo inofanirwa kuuya muupenyu hwako. Kuva desperate, kuva need, kuva nechishuwo nekuchemera dai zvimwe zvinhu zvaitika muupenyu. Uchichemera breakthrough iyo dai mvura yanaya, dai denga ravhurika upon my life, upon my business. But uchaona kuti kune chimwe chinokosheswa naMwari, the ability to maintain or the ability to manage. Ukaenda pana John chapter 6. Ukaenda pana John chapter 6. Jesu ane simba rekuwanza hove nechingwa. Ndiye akapa instruction for people to gather the leftovers. Zikagadzwa dzikaiswa mumabasket 12. Is taking care kana kuti ari kuchengetedza. Is a miracle working God, is all powerful, but nyangwe aita munana chingwa newe zvawanda, but anoti gather the leftovers. The leftovers were gathered. That's a picture of managing. Nyangwe ane simba achita minana, but akati torai zvese zvasara muise mumabasket. So Genesis 2 verse 5. Munhu asati asikwa naMwari to be a human being. He was already created as a spirit being. Uchaona Bible rinobva rati, and later God formed man from the dust of the ground. So the formed man was not yet there. Panga pana spirit man who was created. So spirit man represents zvinhu zviri spiritual. A formed man represents zvinhu zviri natural. Saka mvura inofanira kunge ichinaya muground yamiswa nekuda kwekuti hakuna a formed man or a physical man to take care of the garden, which means kune imwe understanding knowledge yatinofanirwa kuva nayo naturally inokonzera kuti denga rirelease zvimwe zvinhu muupenyu hwedu. I always tell people this: we are not heavenly minded to be earthly useless. There is knowledge or information yatinofanirwa kuacquire on earth. Nyangwe information iyo iri earthly inokonzera kuti zvimwe zvinhu zvireleaswe naMwari muupenyu hwedu. That's why shoko richiti Mwari vanoropafadza kubata kwemaoko. Kubata kuri physical kweruoko. But ropafadzo, empowerment iri spiritual. So unless the hand raiswa pabasa, harigone kuattracta the supernatural blessing. Mwari vanoropafadza kubata kwemaoko. Zvoreva kuti ruoko physically rukabata runoataka the spiritual blessing pamusoro pemunhu ari kubata. So in natural understanding, mukuziva kwepanyama kuri natural, pane kumwe kuziva kwekuti denga
rikaona kuti wane knowledge on how to handle, how to control, how to manage in the physical realm, vanokutrusta nedzimwe nyasha nokuti already wane knowledge on the ground to handle. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but kana uri mwana pamwe pacho hauna challenge yebarrenness kusvika wakura at a certain level, a certain age, ndo paunogona kuva nemwana. Kuroti wakura ndo paunotenderwa kuva nemwana. Even ukadesire uri mudiki, the natural system can resist you. Why? Because chauri kuda chinodena the understanding in the natural, the ability to manage, the ability to control. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but ndokunge wakura kuti denga rikutendere kuti uve nenyasha dzekuva nevana vacho. Sauchiona uri mwana mudiki kana kumahumbwe ukazviti baba ukazvita mai haugoni kubereka mwana. Desire haisi enough. Kusvika wasvika pa a certain stage in life yakuti no matter you have the desire or not, but because you can now manage to take care, control, or manage, chauri kuchemera. So the ability to manage matters. So acquiring knowledge in the natural kunodena zvimwe zvinhu zviri spiritual kuti zvimanifeste muupenyu hwako. Nekuti dzimwe munhu anongoti aiwa just pray zvinhu zvichangoitika, tinonamata Mwari vanotiitsa nyasha zvinongoitika. Why? See, denga risingatendere kudaro kuti ringoita open heaven, mvura ingonaya mugarden pasina gardener, the purpose will be lost. Purpose is garden. When the gardener is missing, the purpose is lost. The garden will become a jungle. So kune imwe ropafadzo yekuti aimirire kuti wachema, wataura nendimi, watsanya, Mwari ongoirilisa. Apart pakuita zvinhu zvakanaka spiritually, prayer and fasting, you need to have knowledge on the ground on how to handle the blessing that is coming your way. That's why Bible rangu richiti Mwari vakanzwa kuchema kwa Ishmaeri mugwenga. Ngirozi ikataura naHaga ikavhura meso aHaga kuti aone tsime remvura. Why addressing munhu asinganzwa kuchema? Iro shoko richiti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Mwana anogona kuchema zvinoita kuti anzwike, asi haagone kushanda netsime. Saka denga rinoadresa mai anova Hagai, kuvhura Hagai meso kuti aone tsime nemvura, agopa mwana anonzi Ishmaeri. Nyanga ari Ishmaeri anzwika nechikonzero chekuti stage ina Ishmaeri, he is good at crying, but he cannot control, manage or discipline himself pachinhu chinonzi tsime. Mvura upenyu, but mwana akatambira kutsime anofa, anoluza upenyu. Saka panodiwa munhu mukuru anomumanejera chinonzi chake. So in you and in me, there must be an Ishmael and also Hagar. Ishmael, the ability to cry unto the Lord. Hagar, the ability to manage the answer that the Lord will release. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So, Thursday and Friday, I'll be live on this platform. Tinenge tiri kuchiReds AFM Inner City Assembly. So, Mwari vakuitire nyasha, murare murugare, denga rikuchengetei, favor ya Mwari. The guy Tishumire Evangelion will share the gospel of the kingdom. Father, we thank you for your grace and your favor. Instruct us, empower us, correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. The angle of prayer ndinoita when I'm starting. Noita kuti tese tiwe comfortable that is instruct us, correct us. And now to correct them. Which means I'm just like you. We are all learning from God. We need to improve and do the things of God. I know why I'm saying this. I know why. And
and sometimes you pick it later. Shukura is a double-edged sword. Did not check ikoko nekuno. Konara check ikoko nderedu. And I read Raki, it helps me, it builds me, it corrects me. So, Acts chapter 9 from verse 32. As Peter traveled about the country, he went to visit the Lord's people who lived in Lydda. There he found a man called Ananias who was paralyzed and been bedridden. Peter said to him, Christ heals you. Get up, roll up your mat. Immediately Ananias got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. Apa Peter anakuparidza wakaita miracle and people turned to the Lord. Inenge era pamazuva ekuparidza kwemazuva ano. But ndozvarataura rati Peter wakaporesa Ananias and people turned to the Lord. Arina kuti Peter preached. So sometimes ana Peter vaitawo maera vanga vasingaparidza vaingotendeutsa nema miracles. Saimwe page yekubvisa. Mama miracles dai. Amene unaro kana unaro unomboverengawo. There he found a man called Ananias who was paralyzed and bedridden for 8 years. And Peter said to him, Jesus Christ heals you. He got up, rolled up his mat. Immediately Ananias got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. No preaching. A miracle turned people to the Lord. So there are times you are offended by those who are doing miracles. They must preach. Sometimes some people can turn to the Lord, just like these people in Lydda and Sharon. There are some people who are used by God. They can turn to the Lord. So there are times miracles they can offend you. But the one who does miracles is the Holy Ghost, not a person. So whenever you are offended by a miracle, you are offended by the one doing the miracle, which is not a man, but the Spirit. Pese pa unorwadziwa nemunana, hausikurwadziwa naprofeti, urikurwadziwa nechinoita kuti paitike munana. So there are times you unofunga kuti unovenga vanhu, hauvenge vanhu, unovenga mweya. I don't know why I'm saying this. So I'll read what I'd like to preach. So in Joppa there was a disciple called Tabitha, in Greek named Dorcas. She was always doing good and helping the poor. About the time she became ill and died, and her body was washed and placed in the upstairs room. Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent 2 men to urge him and say, please come at once. Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing the robes and the clothes that Dorcas had made while she was still with them. Peter said to them, go out of the room. And he knelt down and prayed. Turning towards the dead woman, he said, Tabitha, got up. She opened her eyes. Seeing Peter, she sat up. He took her by the hand, helped her to her feet. Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them. This became known all over Joppa, and many people believed in the Lord. Peter stayed in Joppa for some time with a tanner called Simon. Kune mukadzi waita zvakanaka kwazvo, wainzi Tabitha kana kuti Dorcas, waipa vanoshaya shirikadzi nenherera. She was doing good, helping the poor. She got sick and died. Ukada kuzvibalansisa, vanhu kazhinji munhu akawira nedambudziko hombe vanotresa kuti ndofunga ane zvaaita wrong kumashure. Even good people, they die. Even good people, they die. Death is one of the things yekuti kana ukachinja church unonofira iko.
munonofa chete. Even pastor wenyu anofa kana nini chafa. Death is one of the things yekuti usanyeperwa. Chimwe tokona kuvharana, but death ukapinda chechi hombe unofa, inoita zvemari unofa, yakabroka unofa. Death is so dangerous. Munonofa muri kuchechi chaiyo. So Tabitha kana kuti Dorcas, she was a good person, but she died. Pane indakarirwa nema doctrines yekuti ukaona zvinhu zvisiri kuita mushe, you have messed up somewhere. But there are times yekuti Zachariah na Elisa, Bible rinopupura kuti they were right standing before the Lord. But Zachariah and Elisa vakasvika pakuchena musoro vasina mwana because Elisa was barren. Yet they were priests serving the Lord, right standing, righteous before the Lord, but they had an issue. So don't misjudge people with issues from your own carnal understanding. There are some people who are right standing before God, but they still have issues. Zachariah and Elisa, they were right standing before the Lord, but Elisa was barren. Pano panzi Dorcas, she was a good woman, giving to the widows and the poor, but she died. Afa church ndokubva yagara pasi yatora chitunhu yakaisa muupper room. Zanzi paprocess iyo yekuti vari kuronga kuda kuviga nekudii, ndopavakanzwa kuti kunzvimbo inonzi leader Peter asvika ndokwaari. Vanhu vafirwa naDorcas pakati pavo, they were believers, vatendi, vanhu vaMwari, vanonamata. But Dorcas paakafa vakufunga kumuviga, vakanzwa news dzekunzi murume unonzi Peter ari kuleader. Peter was an apostle by title, a believer as well. Vanhu vafirwa nehama yavo inonzi Dorcas, they are also believers, but they don't have the anointing or the grace to pray over the dead, but still they are believers. Sometimes the challenge we have there kuti munhu asina the grace to do what you do, unofungidzira kuti haasi serious. Munhu asina nyasha kana kuti munhu asingazive zvaunoziva, unofungidzira kuti musatanist. Aiwa mutendi asingazive zvaunoziva. Jesu unoti ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Kurasika hakuite munhu beri. Unenge uri gwai rekwaIsraeri rakarasika. Lesser information ine mutendi amuite musatanist, inomuita mutendi unonida more improvement. Haana kubackslide nokuti azive zvaunoziva. Mutendi but asati akuziva zvaunoziva. Mwana wegrade 1 mwana wechikoro, form 6 mwana wechikoro, form 6 autaure grade 1 kuti vasingafunda, anotofunda but afunde zvaunofunda and haasi pazera rauri. But pakanzi vana vechikoro mira yapo, unomira nemagrade 1 uri form 6. Nangoita iron out identity yako as a believer. Ungati kudaro usingapinde nesu chechi, ungangodaro taurwa zvakawanda pauri, but as long wakagamuchira Jesu sashe uye muponesi weupenyu hwako, you are a brother to me. Ndikutaura kuvanhu vari kingdom minded, kwete vanhu vakapindwa nechechi, vanopinda chechi but vakapindwa naKristu. There are two different things. Kana wakapindwa nechechi munhu asingapinde nemi haasi serious, ende anamate, achanamata kana kupinda kwenyu. Zvinoita sekunge makaudzwa kunzi Mwari anopindawo kwenyu. Saka ndauri mwana muduku nemabeliefs ari strange. You don't treat munhu ari born again as a brother. As long as asingapinde newe unotomunyengetedza kuti but dai mabva ikoko. Jesu aitaura nemukadzi weSamaria akati nguva yakwana yekuti Mwari anamatwe uye anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Mumweya nemuzvokwadi it's not a place. Mukadzi weSamaria aiti sitonamatira pagomo, imi munoti kuJerusarema, saka toziva kuti ndezvipi. Jesu ndokubva apa anza inoprova kuti vese vanga vari wrong vekugomo nekuJerusarema, nokuti the place is no longer a place in the natural, it's a place in the dimension of understanding spirit and truth. Right. So mukadzi uyu wafa, she's a good woman, wafa. Vanhu ava mabelievers vafirwa,
but they don't have the grace to pray for the dead. They can mourn, they can give a proper burial. But this person, destiny yake munamwari, ani another lifespan. Kana church yake ya develop chinhu not humility searching. Tavakanzwa kuti Peter ari kuleader. Vakati let's stop the burial. Let's send 2 men to bring Peter in our midst. Aunozwa pachechi ipapa apa zvimwe nguva pane mabhishop aripo. Pavakanzwa kuti tumai vanhu kunoshedza Peter. Vamwe vakafila a threat. Kuti manje Peter akashedzwa munhu akamuka anobuda ngedu. Anotozopinda paPeter because yedu yange ichida kumuviga. As long kana kuchine mufundisi unoda kudefenda vanhu kuti vanhu ndevake. Is a dangerous man of God in the kingdom. Why? He will kill people. Dai mukadzi uyu pasina kutumwa vanhu kunoshedza Peter akayaka unamatira akamuka. Aivigwa neimwe church. Yet mu kingdom yaMwari kune mumwe ane anointing to raise somebody ari different church. The kingdom of God is more than a church. Christianity is in your fellowship, in attendance with brothers, in personal relationship with God. You can be a Christian usingapinde nesu possible. Unotoita mukristu usingapinde kwedu possible. Inzwa vadzidzi vakamboenda ripoti kuna Jesu kuti Ishe taona munhu achidzinga madhimoni tamurambidza nokuti hasi mumwe wedu. Statement yavo inzwisise. Zvanzi taona munhu achidzinga kureva kuti ari kutogona ende madhimoni acho akutorova pasi. But isusu tazomurambidza. Chikonzero haapinde nesu is not part of us. Jesu akati kudii nokuti vari kutaura they are the 12 disciples. One and the 13 and the balista up, but chinzwa Jesu anotsigira munhu asiri mulist kuti ai wakaona achidaro mumwe wenyu. Iye asiri mubhuku rekuchechi kwedu. He is not against us. He is for us. Saka ukacheka bhuku rekuchechi kwenyu pamwe handimo, basi ukazocheka mumaindi yake nepfungwa yaMwari yedenga pamwe ndirimo. Asa there are times yekuti une vamwe vanhu vekuti nokuti hauna kumunotisa mubhuku rekwenyu. Ishona yakanaka bhuku rekupi? Kwenyu. Kwete rekudenga rekwenyu. Asa ukava open that way, uno understand izvi ndo zvekwedu kwete kudenga kwedu. Izvi ndo zvechechi yedu ndo vanhu vanopinda kwedu. Kwete vachapinda kudenga kwedu. Unova it is concerning your brother. Taona munhu achidzinga madhimoni saka mweya wekuti munhu haapinde kwedu haana mati hauna kutanga nhasi. Wakatanga even with the disciples of Jesus. They were offended by somebody ari kushandiswa in deliverance. For havasi kusaiti kwemadhimoni. But havasi kuda kuti adzingwe neumwe munhu. Kuti vada kudzinga vega. Ivo muridzi wemunda achiti munda wakakura vacheki vashoma. Vakutocheka umwe mucheki. Unozana kuti iyi spirit haisiya nhasi. Unozwa taa kuchekwa panapa ndezvekudhara. Kuchekana baba. Ungomisa kucheka witi yacho. Kucheka mumwe mucheki. Basa raMwari rakakura zvekuti I will never preach to everybody. Even in my entire lifetime. Kana ndikararama kusvika 100 years, I will never preach to everybody. Kana ndikararama 200, I will never reach out to everybody. Ini Mwari achindidana haana kundidanira munhu wese. Ane vanhu vaakandidanira. Saka achindipa access kuvanhu vacho. Anonoona umwe achipfuura so. Handimbobatiwa kuti pachari kupuresenti chirova ngaende. Haandadanirwa munhu wese. Kana pressure kana. Vaakandidanira handivamisi unoona vachimira. Ndozviti ndiye akatinzwa iwe. Vandamiswa. Hear me very well. Dorcas wafa. Church zvanzi yatogeza mutumbi. Ukaona vanhu vageza mutumbi vari muprocess yekuda kuenda kuburial. But in the midst of the process yekuda kuviga munhu, zvanzi vakanzwa news dzekunzi Peter ari paleader. Who is Peter? Is one of the great men of God, a general. Munhu akasiwa na Jesu achinzi an apostle. So pano pane mabelievers. But vanzwa kuti somebody wakawanirwa nyasha to become an apostle is close by us. Haasi apostle wepachechi pano.
but ndiye apostle mukingdom ya Mwari. And pano tinonamata Mwari. Denomination is not a barrier. We are open-minded concerning the kingdom. Oh, ukanamata kuti Mwari mutsaye vanhu vanoparidza zvokwadi nyika yedu ipone. Wati Mwari mutsaye vanhu. Vanhu hazvive vanopinda kwenyu. Obatsirana uso. Zvinoreva vanhu. So Mwari unogona kumutsa munhu kuAnglican. Imakanamata chechi yese muri Zayoja kuti Mwari mutsai munhu. Problem ya Mwari haite zvemachechi, machechi ndo anoita zvaMwari. Iye anoita zveumambo hwake. So God can raise somebody from Anglican. Yeti pamakanamata muchitsanya makanamata seZayoja. God Mwari haapushwe nechechi, anopushwa nekingdom. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, not thy church. Umambo wa Mwari huri greater than a denomination. Kuyakuti sometimes Mwari unonza answer mu Zimbabwe. Tanamata machechi esa. Onza answer kumunhu anopinda apostle. Unaona kuti aisati yauya. Toda kuti kana Mwari areza munhu areze munhu kwedu. Because tinoona chechi katino normally tinoona chechi. Saka chese chatoda kuti Mwari aite chine chekuita nechechi. Especially here. I will help you the mindset of the kingdom. Back to chapter 8. Muranda wakanda asabva kuchechi. Jerusalem. Akudzokera kunyika kwake kuEthiopia. Achiverenga Bible asingarinzwi. Ari mugwenga. Mwari vakamutumira Philip. Remember kuti munhu haasi kubva kubhawa kuchechi. Mwari ndokubva vatuma Philip. Ko Mwari vakadi kuti hano ndichaita kuti kana uzodzokera kuchechi vakuparidzire. Good. Mwari vakato understand kuti Philip is a kingdom man. Zvekuti preaching yake haina maboundaries echurch. I can send you to an individual in a desert, not to the church in Jerusalem. Kuchechi kuJerusalem yanga iriko. Apana pandakanzwa Philip achiparidza muchechi kuJerusalem. Ndakanzwa Philip atumwa naMwari kumunhu akuda muchechi yekuJerusalem achiparidzirwa mugwenga. Murume uyu Philip apedza kuparidzira munhu abhabhatidza munhu. Philip haana kuti saka munobata muri kupi. Bible not after Philip abhabhatidza munhu, the Spirit of God took him away. Disappear. Why? Nokuti chiri more important haisi relationship yemuranda waKandase na Philip. Relationship yemuranda waKandase na the truth of the word. Zviri right kuti uve nenhamba dzamufundisi. Chakanakisa kuva nezvokwadi yaMwari mauri. Nokuti nhamba dzawo dzimwe nguva dzinomboti is not reachable. But God is always reachable. Mufundisi vanomboita busy. Mwari haite busy nenyaya yako. He neither sleeps nor slumber. Ndopanda kuzonzwa musongo yaiti number busy. Haite busy. Iye is ready to answer you anytime. Those who don't have any qualification nekunzi Mwari. Anogona kupindura vanhu 1000 at once with different cases. Those who don't kutanzi mwando ndokushamisa kwake iko. Anoita busy ashamisa akafanana neni. Ukandifunira pampacho ndiri busy, but Mwari haite busy nokuti akasiyana neni ndi Mwari. So muranda waKandase wakanoshumira munhu mugwenga akabhabhatidza munhu. Munhu haana kubhabhatidzwa kuchechi, akabhabhatidzwa muroad. Muranda waKandase atumwa naMweya Mutsvene. Kuda kuti pamwe pacho Mweya Mutsvene unogona kuziva kuti wabuda hako muchechi but muchirire muti. Jesu mukukura kwake 12 wakambopinda muchechi. Ndokubva ashayiwa mukana paPassover. Mai vake ndokubva vadzokera naJosefa kumba, vasvika kumba ndokuona kuti mwana hapana. Pavakadzokera kuJerusarema kuchechi vakasvikomuona ari muchechi pakati pevakuru. Zvanzi achitaura zvine wisdom vanhu vachishamisika nazvo. Yeti vanhu vabva kumusangano vakadzokera kumba. But pavakazodzokera futi kuchechi vakasvika Jesu ari pakati pekurova. Kunoti musangano wevanhu unogona kupera but Mwari achiri kuda kusangana nevanhu. Kunoti vanhu vakabenefita pamisangano iyi vanhu vakasara. Nokuti chechi yakatanga pakapera musangano. Usatogona kusangana kusangana naMwari wacho. Tinogona toronga musangano wekuti vekumarundira tinosangana nawo but naMwari wacho hatisangani. Vakadzoka vakasvikawo naJesu achishumira, achidzidzisa.
kwanodzidzisa sei musangano wakapera wevanhu ndo wakapera. Mwari unogona kusangana nevanhu at any time. Mwari haana program yeconference. He can have a conference with you on daily basis. Haamiri nekuti muchazoroka date reconference. He can meet with you. Church inovhura na 8 kuseni Sunday kuti mupinde. Mwari anenge akatovhura kudhara. Church yopera kuma 4 wokiya. Mwari achiri akavhura. You still want to speak to people. Kureva kuti okay, I'll leave that one. So Dorcas wakafa. Process yeburial iri kuitwa chitunwa ndokubva chagezwa. Usakugeza chituna akuita chituna chibenefit. But it's a good thing. Usapani pamwe pacho kune vatendi vekuti vari kukugeza but vari kugeza chituna. They are not raising you. Vari kungopolisha problem iyoyo. Uchaigwa wako but unoigwa zorwa lotion. They were washing the body of the dead. These are the kind of believers. They don't have the grace of the anointing to raise the dead, but they can wash the body of the dead. But there are times you go to change but woman's don't change dear Maria, don't bad. There is one market. Inino yandi good and the fila muno. You change it over. Kuti zvese zveupenyu unoti azviite chasara kufira ya manu muchechimo indoida ndibude ende ndofira muno kuti pazvinhu zvese chaakafunga pakunamata kutsvaga chechi yekunofira wete yekunosimuka arimo kuti sometimes pamwe anotoziva kuti hamusumuke munhu. Acts chapter 3 murume aitakurwa achinoiswa pabeautiful gate vamwe vachipinda muchechi iye achisiwa pagedhi rechechi. Murume uyo anenge ane better revelation than vanhu vanopinda chechi nokuti iye aitoziva kuti pagedhi rekristu ndopanga tochinja life yangu than mukati uko ende kupera kwenyaya life yake yakachinjira pagedhi. Akatoziva kuti apindai mutandari sitiri pano kuonana mabuda inyu kuti my turnaround is outside. There are times yekuti you are limited by church. Where is God wants to change your life outside the church? And I would Buddha yenyu, but sometimes be alert spiritually. God can change your life outside the church. You think Paul aneta nekuparidza iri all night awa 5 gig. You think zvanzi akadonha panze kubva amene pa table story akadonhera panze. Paul akaenda akamunamatira akamuka. Roti nemuchinda waitoziva ndikadonhera muchechi ndofira muchechi. Mwari kazhinji anenge ari kuita basa panze. Ukaresearcha bhuku raActs, most of the miracles were done outside the church. Ukaerenga bhuku raActs, 3/4 of the miracles, if not all, they were done outside the boundaries of a thing called synagogue or church. God is not limited. He can do things outside. So church yafirwa nemukadzi unonzi Dorcas ine zvainogonawo kugeza chituna. They were washing the body. Ndopa vakanzwa kuti Peter is in leader. Vakuru ndokubva vati imbomirai zvebheriya vakomana isai matao pasi tumai varume 2 vaende kunoshedza Peter paleader. Varume ndokubva vamhanya vakanonena Peter. Peter akauya. Peter akanamata nechituna, chituna chikamuka. Number 1, chaita kuti chituna chimuke kazhinji tinongoti because Peter akauya akanamata is the kind of humility and understanding of the church yaipinda Dorcas. Nokuti yakanzwisisa kuti isu zvokunamatira achimuka hatigoni, but hatigoni kuiga munhu kana kune mumwe watinotenda kuti ane anointing inodhira nezvakadai. Problem yegeneration yedu taita ana baba vasingade kuva open to the things of God. Vanoti chese chavakumbikana achiitiki. God can use me in certain areas, but he can also use others in certain areas. I love this example. It's a good one. Mwana wangu paita form 4 akauya neMaths akati tete ndiwekerei ndakati Maths dzinondinetsa handina kuti dzinonetsa. Statement iyo iri open and ine wisdom inoita kuti mwana wangu asadrope Maths nokuti ndamuisa understanding yekuti dzinotogoneka but inini mgara wako dzaidivhara.
Baba mubajiri hakuna baba wakadai atiite baba asikagone. Ndoro pandiri mudhara wacho asikanofarwa nemetsi. Ende kuti chimuka kana ndinomuka sei date. Kutarisira pasi nokuti ugone metsi. Why uri baba vari so open? Kuti nyangwe chiri ndisingachigone. You can learn from others and make it in life. Andina zvese mwanangu sababa wako. Ndine school fees but pametsa apa ndine gererewo. Ndizvandogona wese father. And azonditarisira pasi kuti because mudhara chaagone metsi saka hausi mudhara wa plus. Ndo madhara acho iwo asikazoemetsa. Why am I driving this fact to you? Church ya Dorcas was the best church. Why? Ine vanhu vanozoti kana tafirwa nemunhu tanzwa kuti kuna Apostle Peter with the higher anointing and grace. We cannot bury our own dead. We need to swallow our pride and call another man to do a certain level of a miracle in our midst. Saka uchiona kuti kwenyu hazvitoti vakoke vamwe vanhu. Because muri vanhu vemufundisi wenyu anotya kuti pakazoyeye munozoenda neiyeyo nokuti muri wake. Kune munhu anotya kuruza vanhu. Pastor anotyira vanhu vake kuti vanhu vedu vanozoenda. As long uri munhu wechechi kana munhu wevanhu. I'm sorry, I need to help you this understanding. Iwa munhu womwari. Problem yevanhu vedu ndeyekuti mwana wako akaenda grade 4 ari grade 3 haupopoti kuti wapanduka. Improvement. Kuenda another grade, another level hakusi kupanduka, kusimudzirwa. Vanhu vaiva vadzidzi vaJohani pakauya Jesu, Johani paakati rogwana robvisa zvinhu zvenyika. Andrew akaenda kuna Jesu, Johani haana kupopota kuti wakubuda chechi yekudhara yemakore ako. Kana mandiratidza somebody who can deal with my sin. Thank you for that. Amuite musatanisi, unoita a man of God who is humble to show people the truth. John wakaruza vadzidzi vakaenda kwaJesu. John aide kupopota kuti vanhu vangu vaenda. Inyaya yekuti ukanzwa anochema kuti vanhu vaenda, akaona vanhu anoona dhora, aone masouls. Angatoprefera kuti nekensa yako ufe usina kunonamatiriwa kuPhD nokuti uri wedu. Ukanoporera ikoko unozoenda nemari yacho saka bheta ufire pano. Ende zvechokwadi uchafu. Vanhu vari kufamba checho vari kufamba nyaya dzinogonekwa pahefaya. Ndikati inini ungazondiri kuzvipika kumwe. Kune varume vakawanirwa nyasha yekuita zvimwe zvinhu zvatisingaite. Saka uchiona hausi wangu uri waMwari usandichikudza chokwadi. Uri wangu ndokudzvanyirira. Uchienderei kwakufira pano. Somebody came to me. But men of God have got this dream, can you interpret? But I'm sorry I don't have the gift to interpret dreams. Akati try you a man of God and don't die staring. Although you love me, I will not give you that grace. Can I interpret your dream? I remain a man of God. As in a gift, you can interpret my dreams. Ukaenda palura panurwa ukabenefita, thank God for that. Bandiri ukaramba uripo unofira mahara. Dorcas type yechechi yake ndo chechi yadati tigadzire nhasi panapa. Chechi inotenda kuti Mwari unopa nyasha wamunhu dzatisina. Hatingafe kana Mwari wakaisa nyasha panyika. Nemweya yekuti we are failing to swallow our pride. Saka tine vanhu vakunyepera kuprofita. Ivo siri vaprofita. Vanotya kuti vanhu vangazoenda kwaprofeti. Saka kuti vasaende ndaprofeti. Chiprofita iwe koko. Generation yedu mune nhamba zhinji yemaprofita asikaprofita. Maprofita emwaka wedu mazhinji acho haprofite. Titles. Why? They want people. They feel as if the evangelist people go to prophet. As long blessing yako is attached by assignment. Don't worry by those who are going to other people. You are doing things for God, not for men. You need to be mature as a believer. I'm sure in every church they understand. And you push when you go to many Buddha church. You know, push one more watch like a Buddha. Don't matter Marika in it. I shouldn't push you to much and you got the town now. You need much. The good get it open the windows and the family. When I'm
ndingatoda Mwari ane ruoko rusina kupfumbika, asina time yekuti ikonomi yazodai kubasa vadai akatendeka ndiye ndikatoda. Hama dzangu regai ndikudzei chini ichi. The concept ya kingdom i relationship yemunhu naMwari. Blessing yako iri muna Mwari. Truly he uses people, but make sure you are not going to be a slave to people. You are a servant of God. Andikutere mbotraya kuya. Andibari dzangu so ndikabuda chatirare neni. Kana. Somebody akambondipa mota ndovati ndafunga mushe damota yangu. Chechu. That it's okay to henda nayo. After 2 months, moreover, raise 1-3 vasikana vakatenga imwe mota ndikufamba nayo izvezvi from UK. Vakuru mukandisira Mwari amuna zvamaita. Munokunzwa kuti pane imwe. Ati ukaenda naMwari ndokutevere. Ukaenda nemari handitevere. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. I'm driving something to a certain man, Panama. Church Yemgadhanoti Dorcas is one of the church, and not any type of this church in our generation. You don't understand that somebody can be used by God, but as Syria among our midst, what we need to do is to believe in the kingdom, and you swallow our pride, and send the people for another man. As you know, but Dorcas. That's why my gifts are now, they are different. Some are in job evangelists, some are pastors, some are apostles, some are prophets. Ukawanirwonyasha zekuti the whole 5 is in you. Mwari ngakuzwe. Andakuramba kuti pamuonese. But kune vamwe vokuti havana yese. He is a teacher, he is an evangelist. Akaza profita pano kuna kusumuka maprofita muchiswera muchipinda chechiyo isina munhu anoprofita hamuna chamune muchiudzwa chemangwana renyu. Prophecy on its own cannot stand. Why? It edifies the church. It does not start, it builds. Kunati church yacho yakatombowakwa something which is the word. Kana munhu awika, I need a prophecy through the prophet of God to edify him. So it's hard in our times. Kuti uve nomadic machechi vanoti hauna ziva chechi yako. Bible rinoti you can have many mentors but one father. Nyaya yekumentwa ndeyekutsvaka knowledge and understanding from all angles, but kune a sense of belonging, kuti I belong somewhere. Ingawani vana venyu vanoita ma-extra lesson kwete pachikoro pavanodzidza. Kuna umwe mudhara kumaraini andi kupoputirwa kuchikoro kuti ziva chikoro chako. These are natural facts, but they are not going to understand the spiritual things. You can learn something from here. So don't implement them life even with church when you skaita mushi. It's not to win people. One is to win souls. 2 is to build the body of Christ. Now, some we are born again already. But why are you standing here? You need the word from God. Not to repent, but to be encouraged. The danger we have in when we start to look for people, we compromise the truth. But next become a sausage. Daraka basa rekurowa vana nebhandi. Vana pane pavashaita meeting beta kurowa takaguta hatisiye. As long mudhara musingabike kuvaindanakirwa. Hazvina kuti vana vane musikanzwa mudhara ndiye asiri kuita research yakakwana. Masausage ari kuvatambudzira kuti vasadye panext door apo. Unoafota nekuti bhandi rauri kuvaruwa naro rakaita $6. Masausage $4.50. Mwana undinzwe. Munazvo baba. Sasa na TV pa next. Musaone TV pa next. As long musina kutenga TV. Vachaenda. Which means vana uchifudzwa kuti vari wrong. Iyo ndo utadza kuona urongo wa baba wako kuti hausi kuimprove. Kusvika pa level yekuita zvino zvinodiwa nevana sezvikuita vana vamwana baba. Church in our time, we have kept members and we have lost them. Nekuvachengeta. Instead yekuti tikavachengeta ukaya patini,
Told about the full package. It's unfortunate we don't have it all. Bible ishokora mwari. Mwari waifemere mweya wangu munyori mune mumonyora. Nyangwe mapisarema yakanyorwa yakakura zvakadaro. Kune rimwe bhuku rinonzi raJude, i1 page. Isaini yekuti unogona kupiwa zvakawanda, oshaya kamwe kapage anopiwa Jude. Mapisarema kana wapiwa zvese, wadi kungoti Jude achimira kunyora 1 page sure. It's a sign yekuti somebody does not have much, but the little yake is for the better of the kingdom. You can be offended in a book of Jude, nokuti uri book of Mapisarema, but guess what? That's the plan of God. You need that page to have a complete Bible. There are people who don't have kuparidza. I'm sorry. Hakuna singa kuparidza. Nokuti chinonzi kuparidza kutaura zvanzi naMwari utaure. Brother anenge asingagoni ndiMwari wacho kupa munhu zvekutaura, nokuti munhu arikutaura zvaapiwa. Aripo here munhu anonzi uyu anogona kuverenga news. Kuti anoverenga dzonakidzano dzakadai. Vanoverenga news vanoverenga dzavapiwa. Haupopoti kuti handakungoverenga zvemavhenda ndotaura zvagumbura. News dzawani ngedzemavhenda. Vanhu vanozonitarisira pasi so kuti kana nangoverenga news nongoverenga zvemavhenda nebhora chete. Handitaurawo zvimwe. A servant of God is like a vessel. Poto haikumbire kuti hadapanikirawo sausage. Ichoice yemuridzi wemba. Unogona kurohwa nemboora mwedzi wese. All right. Church yandaverenga panapa is one of the excellent, the best churches I want to see in our generation. Yekuti Dorcas akafa, nyangwe tageza chituna, kugeza chituna kumutse chituna. It's a good thing to do that. But kana pane munhu ane special grace to raise the dead, let's send men to Joppa and bring Apostle Peter in our midst. Peter apinde chechi iyoyi. Ari kutoatenda zvimwe kuna Ananias somewhere. Ari nzvimbo yaari. I love Paul so much. Tsamba dzake dzainyora kumakereke. Waigona kuti church yepaEfeso kana kudi that's shown kuna Revelation. Ndoda kuenda kuna Paul. Panonyora tsamba kana kwa Galatia, tsamba kwa Korinde. Hapana tsamba yaakanyora achiti uri kuswera muri pa Korinda. Hapana shokwa. Endai kwa Galatia, isi church ibuda ikoko. Wainyora tsamba kuchechi imwe neimwe achitaura the mind of God. Kwete kuseparate vanhu on denominational level. Munhu unoda kutya Mwari nekurarama with the fear of the Lord nekutedzera maprinciples aMwari more than kubuda chechi yaanopinda, nokuti ivhina akaibuda riri mupreza so richitaira mayuki. Akataura kwaakafunda so unofunga kuti pane zvaakabuda nazvo. Tati PE mudhara apa pakaipa. Ukazobuda neunoona kutsika-tsika, but atiripo. It's not about the church. So Dorcas, Tabitha, she's dead. Church chaagona is to wash the body and put in the upstairs. But achabva upstairs achienda mugrave. Kana church isina humility na understanding, ndokumbonzwa kuti Apostle Peter is close by. Vakatuma vanhu kuna Peter. Noma invitations anetsa mumakore edu. Munhu angatoprefer kuita all-night ari one. Unogotsvaga vaimbi 30 woita all-night ari one. Nyika nevashumiri varimo nezvipo zvaMwari zviri munyika medu, mumwe akafunga all-night anoirova ega. Mose akaunza umwe munhu auza kuti nhamba yevanhu vangu vachatapudzika. Haone kubuildwa kwevanhu pagift yaasina nethe truth yaasina. Anoona kubuda kwevanhu. Yeti haone kubuda kwevanhu, anoona kutapudzika kwecash. Vanhu muri kufira the greed of the pastor. Because mufundisi akaona vanhu vanoona dhora. Saka tarangotaura nezvo zvakatiita kuti unomuka kupedza so. Nekumabasa anenge vaenda ufanira unoita shoma. Advice baba. All man baroda. Time ina time so. Not me. Not me. Ghana. Not me. We are different. Ndikatosara nevanhu tu. Vaenda nderowa. Tapazara so. Kumabasa anenge wasatoenda so. Ndokwanda offering.
ndopandasho avadiki variko sometimes advice nemfana nofana kunze vakuru. So Tabitha, she's dead. Vamugeza vakuita process yeburial ndobva vakanzwa news kuti kuleader vaita murume anonzi Peter ndokubva vatuma varume 2 pavakatumwa vakanomutora vakauya Peter ndokubva amutsa mukadzi anga akafa. Tabitha unogona kusheka maoko Peter kuti thanks munhu waMwari highly anointed, but Peter kana ane wisdom anomuudza kuti the greatest thing chawaitirwa besides anointing yekuti umuke, you are among the people who have humility and understanding the kingdom. Nokuti dai vasina humility vaingokuviga because vanosvika kuti mbiri inoenda naPeter. Tine vanhu vari kutyirwa kuti ndingapa yakaparidza pano havanoenda. Saka chokwadi chine iyeyo nenyasha dzine iyeyo haungofa kwadziwana nekuti mufundisi wako ada kuti ufire pano chaanogona kusuka zvitunha haamutse. Uchaona kuti tine vanhu vari kubhabhadzirwa vane zvirwere so yet Prophet Makadiwa is highly anointed. Ane vanhu vaane on record vaana vatira vakapora and iwo utenderwa kuenda ikoko, which means unofanirwa kufira pano. Chechi yedu iri kugeza zvitunha kusvika yanzwa kuti kuna Peter somewhere. Dorcas akamuka anogona ndakupinda kwaPeter, haina power. Kana Peter ane wisdom anomuza the greatest power ane kumuka kwawaita is the mind of these people surrounding you. They respect other men of God. That's why wasimuka. Which means munhu ane greater anointing is the congregation yatadza kumutsa munhu. Nokuti nyangwe yatadza inounderstanda kuti we cannot bury kana kune mumwe munhu waMwari ari close by. Hazvina basa kuti anamatirwa naPeter. Chakanaka Tabitha must rise again. Ukaita mufundisi nehanya kuti upenyu hwako hushanduke, haakugeze sechitunha. You can call for somebody anointed for such a matter. You are facing to me. Vakuru kune challenge yamina yandimboigona. But as a servant of God, right, and doctors, they are so professional. Ukatoenda une problem ari dentist wemazino vanokuti aiwa ina handiti zvenzeve endai kwakati. Haungobva ipapo uchiti hakufunda maharo kunofunda one chinhu chete. Madoctor acho is so professional. Mwanga kusvika palevel yekuti tinotoda roho. Waenda neimwe challenge nonzwa kuti aizvo handizvigoni enda kwasekuru pano. But mumwe mufundisi kuti ati enda kuPhD iwo une mari uchipinda neso ungatofira maybe uende nemari yako. Kensa iyo uchafa nayo muno because remember everybody unaona madhoko ukanoporera ikoko izvitozotwei pauri pawo. But people are being buried every day. Because we lack a revelation of the kingdom. Hauna zvese une zvizhinji. More does not mean all. Chimwe chirungu chiri simple ichi. More kakawanda. All zvese. Saka pamwe pacho you have more but you don't have all. How can I shock you a little bit? Even Jesu auya, Jesu ndiye Mwari. Wanichiona mama itrani John chapter 9. Akaenda pane bofu akapfira pate pasaka rizodza mataka. Akariti enda unogeza muri Barcelona. Anoritumire kurwizi ari anoporesa. Aiwa chinoporesa haisi mvura ka. Ndi Jesu. Chinoporesa hasi madhaka ndi Jesu. Anoisirei munhu madhaka iye ari genuine Jesus. Angonongoti tsano receive your sight oenda. But paari kuisa mavhu okanya oisa munhu otoenda kumvura. Ari kuti although I am God, but kune kumwe kwandakadeposita favor yako yekuti you must go there and get it. Ukaramba uri pano unoramba uri kofuna Jesu. Ukaramba uchipinda nesu unoramba wakabroka una Jesu. Nyasha dzacho dzevhangeri rekuti usumuke pasituation handina. Handina kuti handina Mwari ndati handina nyasha dzeizvozvo. Kana Jesu achiti munhu enda unogeza andingoti iwe unochienderei kweso ndini Jesu ona. Jesu ari kuti vakuru mukasaenda ikoko nyangwe ndineni hamuoni. And Siloam is a simple term rinongoreva kuti to be sent, which means Jesu paari kutuma munhu kurizi rinonzi Siloam ari kutuma munhu kune chaakatuma. Siloam zvinoreva kutuma. Saka paakaisa munhu mavhu akatuma munhu kuSiloam
akaisa munhu mavhu akatuma munhu kune chaakatuma. Kunoti kune zvakatotumirwa munhu naMwari. Kunoti Mwari wacho haasizokuitira usvika wasangana nevanhu vaakatuma kuti vaite. Can I shock you? Mwari paanoti kuna Adamu, it is not good for a man to be alone. Anoziva kuti vanga vari tu Mwari naAdamu. Mwari akauya kumuruma akati hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari tu. Adamu avadi kuti aiwa handisina test. That statement is very strange. Mwari anoti kumunhu hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari vese. Asi ndichamupa mubatsiri akafanira. Mwari ndokubva vasikira Adamu mukadzi. Kunoti Mwari vari kutoti kuna Adamu, kana uineni une dzimwe nyaya dzakashota kusvika wano mumwe mukadzi. Hauna kundinzwa. Asi hamuna vakadzi. Imwe iri ukabva nemukadzi wako Mwari haikafi. Saka toda kuti uroori kuti unamate uroori. And iri hiyo ukashaya mukadzi ukanamata stereki inorambe ichikushupa iperi ni prayer. Haukundinzwa. Unoende dhipa ipapa. Dhipa. Unobukisa denga iri. So there are things designed by God. They're going to swallow your pride. You can get home. Because I can arrest some of them. I'm saying they also learn from others. Amen. That's all right. Okay, them Nigeria. All right. Nigeria. The same question. Nigeria, ukatari kugaende chamwari kamana baka watu waduinda kuna mwari here wanaendelea kugana hakuna mwari here asagawe wazi kana chindira chamwari ndichosho orati iwe wa uende hauna kutenga tiketi ndege ukaenda but une bhuku kaiwe that's it une bhuku la Milos Monroe. Information you are to build and your ministry you are learning from another man of God who is in America, which means we are kind of America through books. I will never read it, but no spell only come up. Because you know the information. Yes, I come on. I'm not going to cut. You are putting social property. I don't put teachers. I don't get my page. But I can't go to a shaman ticket to look for the one row. You gender my page. Vangeli la Kristo, labda type ya church ya that are bitter, an open-minded, a kingdom-minded church is really restricted by the denomination. You know what it is bitter? Afanya kwenda kunogeza chituna. Oh yaka isikuwa na chituna chaka kesho. Kuwa kumuna nomu ka resurrection. Saka isha atikonesha. Let's go Peter. Ana matrimonio. Peter kauya kana matrimonio akamuka kana akatera Peter no problem. Emu yedu ndiye kuti tapita itese amuke. Takuda wafundisi vane emu yekuti upenyu wako uchinji. Yeah. Dani kuti kana uchigona kuzochinjwa kwako nzoko usaende fira pano. That's witchcraft. Yeah. That's witchcraft. Kuti ndikaziva kuti yeo chipatara kwanza nakwatogara ukasvika unemwe kesi unonzi wachitanzi enda kugoma. Andipopoti kuti sana makanyorere kuti hospital pana unotoziva kuti they respect each other kuti mushonga uyu hatina but tiri chipatara. Hakusi kupanduka kuenda kuparire nyati wabva kliniki yogredora kuenda kune mushonga wacho. Hakusi kuenda kun'anga kuenda kune chimwe chipatara. Marantonyara tikaonekwa kuno nemakamera awo akuna yoda hidi tikazoonekwa. Hausi munhu wevanhu uri munhu waMwari. God can use Philip in a desert. Oregera mubhabhatizwa mudesert nokuti yenyu ndeye kuJerusalem kutauni. He was baptized by Philip in a desert. Why? He was kingdom-minded. Vangeli yeumambo hasatoshumirwa kuvanhu. Vanhu vari kuparidzirwa zvekuti vave tumagurupu. Kana nyika isi serious nyika unoti kuri wawo hasive uye akazotoisawo. Ukatsvaka era pamunhu haushaye. Tsvaka kururama muna Mwari uchakuwana. Ukatsvaka mhosva pavanhu haushaye. Ukatsvaka kururama uchakuwana kuna Jesu. Vangeli ndiJesu kwete bishop.
ukatsvaka mhosva pamunhu hausha. Saka achinzi munhu wofundisa akamunamata kuti Mwari chichamba tiri munhu ane musikanzwa, munhu asikatiriri Mwari. Ndokubva akiya ari panze achinamata kuti musatendere ane musikanzwa kupinda. Mwari ndokubva omupa shoko kuti newe usapinde. Uri mwocho. Unozara kuti kune vanhu vatiri kunongedzera kuti vari kuita zviri nokuti zvinooneka zviri pachena. Your private sins aiiswawo futi pachena. We are in the same class. Minister ningi wakaita corruption, you regarding boy wakaba maunyenzi. We are in the same level. Chakamari ufone vanomuseka vanhu vawangu pamupepa. Ukatsvaka mhosva pavanhu ushaye, ukatsvaka kururama muna Kristu kurimo. The choice is yours. Bishop wakadai, mkuru wakadai, profeta wachakadai, ninga wakadai. Moses akanzi taura nedombo vanhu vanwe mvura paMeripa akarova. Saka he's not a man of God. No. But transfiguration Jesu akapi aina Moses na Elijah. Yeti Moses ane error. Kutonga ndepa Mwari na mata bekamu kutonga vamwe na mata. Yeah. I feel pity. May God use me to help you. I feel pity. Sure, unoshika 15 years uri lova uchifarira mafundisi ari kutukwa. Unodiye kuti kweye Mwari wacho ini sei life yangu yakatukwa. Yatukwa bishop but yangu life inenge yakatukwa. Sure, mfundisi ndodi because ndaseka magaya but yangu life haisi kuchinja. It's high time you must seek the truth that can empower your life than entertainment. My era is not gospel at all. Bina sana pinda denga dato zolo pinda uko. Saka nyaya zangu lofora kangwara rinokopa munhu akamakisa bhuku. Parume kana tisatamakirwa so idanger. Tinonyura takawanda. Somebody's era is not a gospel. Zviziviso. Paringakarwa mukadzi ibava agone kuparidza zviziviso. Vhangeri ndiJesu anochinja upenyu hwako. Hwako unopisa tsitsi unoda Mwari. Wanoita kusika inini, you still need God and grace to change your family. Nzara nenyota iri mauri ngaive yekuti Mwari ndigadzirisei. Kwati kuti vasotei. Anani? Iwa una maissues. Kana wanzwa pandaita prayer. That Father correct us, instruct us, and I would correct them. I need God to help me as well. You need to So to be frank enough, sometimes he's correct, but if ever he's correcting me. Munyama why now? Correct me. It's not gadziriswa to improve. Iya gadziriswe. Anongonyura akadaro. Can we raise our hands? I see church as manikizwe. I need to pray. Father, we thank you for imparting the kingdom gospel to us, to walk in the fear of the Lord. Any denominational boundary that is protecting people from the favor of Peter and leader, we pray for leaders with humility who understand the kingdom concept and the mind of God more than a church doctrine or a denomination. We pray for the right church that can send people to bring Peter and Tabitha to rise. In the name of Kana Peter alipa chopa, who can pray for those with cancer and get healed. The number a kingdom mind more than a church denomination. The number the true mind of God more than the mind of people. People are suffering and Peter is close by. But they are bitter. They have pride. I pray for the leaders and I pray for the church to have the mind of the kingdom, to appreciate each and everybody sent by God for the purpose of doing the good work